community. Ajaira mkutoa kuzveni zvose Parirenyatwa vakauraya vanhu vakauraya mukilo vakauraya. Ahoy my comrades. Thank you so much. Thank you. Ahoy my comrades, ahoy. Ahoy my comrades, ahoy. Manapa tichanzwa futi another solidarity message from leadership Zimbabwean Doctors Association. Kana varipo ngavauye vatipe solidarity message. Ahoy my comrades, ahoy! Ahoy my colleagues, ahoy! Ahoy my colleagues, ahoy! Shinga mshandi shinga! Shinga mshandi shinga! Iretwa Dr. Mzenda takamirira Tetwa Dr. Mzenda takamirira Zimbabwe Hospital Doctors Association. We are here in solidarity with our fellow health workers. The cause that we have today, we are not here because we are selfish. We are not here because we are inconsiderate. But we are here because we care. We are here because ndisu tinogara tine mapatients muward. Ndisu tiri kubatwa depression because of the salaries, because of kuona mapatients achifa pasina parasite, pasina ma-IV fluids. Yes, and oxygen hakuna. Hatitaure zvakawanda, but we are just saying, guys, let's fight, let's unite, let's push. We work as a unit, as a team. Patient haigone kurarama kana chiremba asipo, haigone kurarama nurse asipo, haigone kurarama pharmacist asipo, haigone kurarama lab scientist asipo, physiotherapist nevamwe vese vakawanda. Manesi aid ipapo. Let us bear the pain for this period. For whatever meaningful thing to be achieved, we need to remain resolute. Ngatishingairire kuti tiwane a better warfare for us and for the patients. Thank you so much. Iko zvine zvitombowana kambo tisati tadzokera ku meeting place kwedu kuti tinokontinya nema solidarity messages plus feedback from yesterday's meeting. Murungu wacha hapo hii. Arunguka ngawe watu. Ahoy my comrades, ahoy! Ahoy my comrades, ahoy! Bonda tidi zedu, bonda tidi zedu, tipei nguvaye kutema. Yusaredu, bonda tidi zedu, bonda tidi zedu, tipei nguvaye kutema. Yusaredu, bonda tidi zedu, bonda tidi zedu, tipei nguvaye kutema. Yusaredu. Ahoy makomeda ahoy! Awana kuzinzwa. Tafarira ngomotikari handika. Saka vachabuda izvozvi. Tara. Pe yangu ndikafunga pe yangu. Ndinorara ndigere. Ndikafunga pe yangu. Pe yangu ndikafunga pe yangu. Ndinorara ndigere. Ndikafunga pe yangu. Pe yangu ndikafunga pe yangu. Ndinorara ndigere.
Right, my comrades, we agreed since yesterday that our approach is not going to be confrontational. We are not going to engage in any form of violence. This is what we want is a peaceful demonstration because we believe that our demands are genuine. Today, taita rombo rakanaka rekutsikwa nevamwe vedu vauya kuzotitsigira from the rest of the civil service. Leadership yauya pano yaona chirongwa chatiri kuita kuti chakanaka. Saka Mr. Kulongo, at this juncture I invite you to introduce leadership from NJNC to give us solidarity message. Kushika marino tenga ati femu sezvataurwa naMr. Sarai tatsikwa kutaridza kuti zviri kuramba zvichitapira zvichiratidza kuti our cause it's everyone's cause kana taakutaura semacivil servants anditi tese takabatana takadaa zvinoreva kuti hatina kudii kurasika tiri mugwara rekuti tiwane mare inotenga ndo zvatiri kuda toramba tichitaurirana kuti we are political tiri kuda mare inotenga saka tina secretary general wezicops inova confederation yemacivil servants kunozi kuNJC uko I think munokunzwa vakatoramba musi uno vaita meeting vakaramba 100% of nothing is nothing. Mr. Comrade Atsunga vari pana then tina comrade chinosengwa ndio organizing secretary saka vanotungamirwa namai Alexandra ndiwo president mai Alexandra vapo pauya secretary general totoziva kuti musangano wese uri pano pauya organizing secretary musangano wese uri pano saka toda kuvapawo mukana wekuti vataure nesu mashoko esolidarity panguva yakaoma kudai. Comrade Atsunga, over to you. Maita comrade shinga mshandi shinga shinga mshandi shinga penga mshandi penga penga mshandi chenga. My comrades, chirongwa chamunowacho pano tinoda kuchipembedza. Basa ramuri kuita pano ibasa guru. Takabva kuNJNC musi weFriday tikanzi tiri kukupai 100% Zimbabwe dollar 100%. Tikati munoshura here 100% Zimbabwe dollar. Tikati isu mari yamuri kutipa haitengi. Tichibuda muno motiri kunegotiate muno tichibuda muno matiri kunegotiate muno mari iyoyo inenge isingachatotengi pachapa. Macomrade, hapasina chimwe isu hatifaniri kucooperata papoverty datum line. Tiri maprofessionals. Makamboona maprofessionals anoperata at poverty datum line. Saka isu takavaudza tichatodi 540 taakuda 840.
zokorodzi. Isu position paper yatakavapa iri kuti hatichadi 540 zvakuda 840 for the lowest. Saka tinoda kuti isu macomrades ngatirambei takabatana, ngatirambei takashinga. Tinozviziva kuti pese panonaya mvura tichizoguta paya hapashai vamwe vanorohwa nemheni. Hatiguti kana pakasawana vamwe vanorohwa nemheni. Macomrades, isu hatidi kunyanya kutora nguva yenyu. Tauya kuzoti tibatane muzive kuti macivil servants ese anemi with you throughout this. Saka ndakuchida kutaura imwe nyaya doko yamunofanwa kuziva. Panapa tine vanhu vanotora vanongoti chinovatora chinovagrepa. Iko zvino mahospitari edu akafa. Handi munozviziva? Hakuna kana mishonga. Saka izvozvi isu sevashandi tine nyaya iri kuitika pano. Hurumende iri kuda kutora Christmas. Chirongwa chedu isu chatakaita sechi tonorapwepi macomrades? Tonorapwepi kana vakatora chirongwa chedu? Chema kuyani chema. Saka tiri ipapo AGM yeChristmas iri kuMswatini Harare paconference center. Pano uyai macomrades, uyai tibatane tivadzingire kure. Toda kuivaimbira sezvatiri kuita pano. Chinga muchandichinga? Muchandipenga? Tatenda macomrades. Comrade chinosengwa kuti vatipewo mashoko esimbiso. Macomrades ahoy. Shinga mshandi shinga. Chema mshandi chema. Chirongwa chamatanga ichi. Saka tagwa na Secretary General kuti kana tiri muchirongwa chakadai kune vano munoziva kuti ndakachema zvikuru kwazvo ndichihwa vadongo vachitaura kuti mane 14 months musati mamboenda kuma negotiations. Chikonzi tora ichi chausingadi hanzi tapidza hanzi night duty allowance 100%. 100% of 0 ndi 0. Atitika any number multiplied by 0 ndiani? Isusu tiri kuti sezikopi ngatibatanei tinoziva vanhu vachanza divided room kuti nhasi vanogona kuti tina dongo
mangwana tina dzatsunga. Asi tikabatana sevashandi vehurumende, we are mobilizing ma teacher. Kuti tikabatana manesi, ma teacher, vashandi vese hurumende tikabatana pamwe chete zvedu zvinobuda. Taneta nekupuwa mutero wembwa, taneta nekusekwa, tanetwa nekunyombwa, taneta kunoona nesi achikatunwa kunzi nesi asenga huni kutambura. Kana nesi kusina magetsi, manesi atinoziva vadongo vataura, my president. Vakati nesi anorarama upenyu uri pakati nepakati. Wokuti kana kusina magetsi anofanira kushandisa gasi. Nokuti mari yacho anenge anayo. Kwete kuti unouya pano pachipatara worapa vanhu vapora. Hurumende haitorecognize. Unoonekwa iwewe ndiwe wakutambura. Izvo zvinoona vakuru vachipinda marange rover. Iwe wapedza basa wakuenda kushika mishika yacho inenge iri yongopushwa wasvika kune wakudzwa mako. Hatina masaka asina basa. Mazuko ndo atinomira muchiu. Saka tiri kuti isusu tikuda mari inotenga, tikuda kuti manesi, maticha vakapesa hurumende vaone zvakanaka, vatengawo mota, vakapiwa skimu yotenga mota satina mari yacho. Saka ngatibatanei manesis. I'm happy kuti muri kuita zvinhu zvenyu muri pamwe chete. Ngatiite zvinhu zvisina kuparadza zvinhu zvevanhu. Tichikuratidza kuti no, politics in the stomach, ndine nzara, handikwanisi kuendesa mwana kuchikoro. Haukwanisi kuzorapa mwana wangu, iwe mwana wako asina kuenda kuchikoro. Haukwanisi kuuya panapo kuzorapa munhu. Mai vako vachitambura kumusha uko. Ongoza kuti majona ari kubasa, ari kwanisa kuchengeta mberi kwake. Saka tiri kuti manesi ngatibatanei tiite zvinhu zvimwe chete. Handitika mapenda toka mukatu. Ngatirambe tichiita zvinhu zvomurunyararo. Thank you so much. Masango ananika yakuti amwede ari mukati manika